Madam Boss vabvuma mhosva yavo yekuti nziyo yakanyorwa zvokwadi naNgulube uye vari kuti ngaauye atijoine tiri kuda kukurumidza kurekodha video havasi kudzora tsvimbo aluta continua. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vati varamba vongotegwa Madam Boss vasvika pakuresponda vakati veduwe tambai mushe kani, is he the one that I tagged on that post? Because I was told so and I tagged him. He wrote a very good song. Both are very talented. Manje, ngavauye vandinyorewo ndiite song naye if he doesn't mind, because I have a huge platform and I believe dai pasina 2 million followers tisiri kuiziva. Ini hangu, I love the song and I'm pushing it so hard, very hard. Pakabatwa basa, both the old one and the new one. And also I think song E ngawe aite verse rake, because takuda kutoshuta video zvibva zvaita balance. Otherwise I love them both. Zim Celebs ndoda kukurovai getaway chaiyo. Please tell him auye tiite song. Handigone hangu kuimba but ndiye ndichingogomerawo ndirimo so that we push him also. So nyaya yanga yaramba yopushwa. Zim Celeb ikasvika pakutega Madam Boss pamwe chete naNgulube kuti dovuyai pano mupedzise nyaya yenyu ipo pano pajekerere. Madam Boss vabvuma kuti ichokwadi nziyo hatisireso takainyora. Vabvuma zvakare kuti vanoziva the old song. Saka vari kuti pese on both songs pakabatwa basa uye vari kuda kuti mukomana auye aimbe vhesi rake. But how do you do that? How do you say that? Anouya kuzoimba vhesi rake seiko nziyo yacho yese iri yake? Dei vati Ngulube ngauye aimbe nziyo yake, isusu tozongoisawo ma one sentence kana vachida kurambawo vari pasong. Vari kuti havasi kudzora tsvimbo, nziyo ichaenderera mberi igotorekodwa nevidhio rigotoshutiwa. Saka mukomana ane choice yekuvajoina kana achida, kana achikonewa aiwa, since he cannot beat them, he is going to join them. Chirungu kaiti, beat them, join them, whichever way. Vaimbotuka vamwe Madam Boss kuti mbavha nhasi navo vambavha inga wani. Mbavha dziri kuwanda, nziyo ndizvozvo taifarira, but hey, kana abvuma zvakanaka zvine kadhati. So noti zvinoitwa nechikiti zvekuti munhu anoramba kusvika kurwisana nevanhu kutozosvika kutoenda kuchikurubi chaiko. So vamwe vari kufara kuti aiwa Madam Boss, you responded well, mukaratidza kuti yes muri kuziva, you acknowledged kuti pane dambudziko, but kungoti hauzongobvumi zvese nekunzi kwai uchabvisiswa song. No, havana kuzosvika pamalevels iwayo. So guys, do leave your comments on what you think. Kuti Madam Boss zvavaita zviright here zvekuda kutoinvita muridzi wesong kuti auye kuzoita featuring. Ivo ndo vatovaka varidzi vesong, uyo hachisiri munhu. So manetizens ari kungoti chikiti chakabvuma, chaisabvuma mhosva asiwo Madam Boss wabvuma mhosva. So does this make her better? Does this make her special because akabvuma mhosva? Aiwa guys, atidaro, they need to remove that song or they need to go and talk to Ngulube. Ngulube wavaudza kuti aiwa guys, ngatimbeitese kwete kumupa ma-ultimatum kuti he needs to come and join us. If he can't, then video richaitwa without him. No, it is not right, zvachose.